Pakamusati maona chigamba chaipfekwa naparafini pabhurugwa rake. Wangosati ona chigamba chaparafini wakuzviti magamba. Mukazona gamba rinopfekwa naSauro ndokuva muchati magamba ese fushunurai mumabvise miyozeka muwadzorera chibaba chavo mumabhanditi. Venyu vakunyepera vanhu kuti vanoba vachizvita vechibhanditi vachingoba tumasongo twevanhu vekunze kwenyika vachichinjiruka. Vakurudzirwa kuti varambe vachidaro. Tovakanda kwakadaro ndini ndadaro nekuti ndine nharo. Mbanje ana makanika nevanotokinya motikari vasada kunemba ngemadhakiro anoita tatenda nekuti bhazi rinoenda akasaziya kwaraenda. Smashela tozokuona nekuti hausi Mandela kana Badela. Kalanji mataurire kuti 2019 ndakatozimba kunge njanji. Ruva muchididzira ruva rikure nekuti ruva iruva chero mukati ruva iri rakashata kana kuti rakanaka asi ruva iruva chete. Alright. Ko uyu anonzi Quinton mukuru uyu. Ndapedza naye kudhara musara muchingobvunza chasuro nehope. Aiwa, so we don't have any more questions. Tapererwa mukuru. Nderekuti pakubhema pabhemai ndichiti mukarwatuma puru motsindira ungoti 2019 wokoso minding ukasadaro hadzidhake. Labulula ngoma Limboli. Ziya zvekumwa chimuti chisina zita mumakore ano ari kudyiwa vana vadiki vachipiwa serevhita muchionekwa muchinwa mishonga muchamwa roga moga muchiti mawana zvinoda dhama taimukurudzira kuti afunge zvakadzama nekuti ada kurwa mambamani mafama vane hama dzakanwa chimuti chisina zita nekuti kune chirwere chinyowani chakagadzirwa chisati chazivikanwa nemadhokota kuti choshedzwa kuti dhamaisisi here kana kuti butamaisisi. Asi chapfumbira chirwere ichi handizve? Chirwere ichi chapfumbira asi hanzi achitaure chitete chinenge chakanyarara nekuti vanhu vanenge vachingokuvara vakanyarara. President mutungamiriri wavatungamiriri vepasi pose anova ndiye mukuru wesachigaro anova ndiye mukuru wepasi chati dhu ndinogangira changoti gogo ingoma inenge yarira saka zvekuda kuramba makatarira musingadi kuteerera kana yarira muchingoti ndopaachaperera muchaswerera mozomerera mozonzwa kuyerera. Ingoma idzo kwete ingoma kugeza. Vagezi vemunharaunda yemasisapaki vanzi gezai zvinokwana chibaba chati chakusevherai mvura chichageza kana pagore kureva kuti summer autumn winter spring zvaitwa naQueen Elizabeth. Yeah man. I will give thanks mukuru. Chibaba chiri kuti ane nharo ngangoti pwe mudzipwe. Ari nharo nekuti ndiwo vadaro. Mazvoona. Aiwa, give thanks mukuru nenyuzi dzemakuseni ka. Nyuzi dzamangwanani dzarimainda vari kuramba vachibhema chamba vachigirizira kuti old school chamazuva ano kungobhema chero chikamhanya siya chimhanya. Hauna kugura nguva yana mukanya. Mutsamutukudzi anokutaurira. Tinazinde zvedu. Pablo. Wototi makorokoto patiri wedu adadisa. Sauro. 2019 Kalanji wokoso minding. Ngoma. Yeah. Ndiri kuda kupa mucherechedzo nekuratidzira manwiri wanga itwe kabhodho ranga kana wanga usati wanyatsunzwisisa kana tiri kuti wokoso minding. Hatisi kuti endai munoba zvekuti shandai kugrinda hakusi kunoba magrinda kugrinda hakusi kunogrinda vanhu kugrinda hakusi kuriwinda kuriminda tiri kuti shanda ngoma kanda
kana uri wekudhanda kana uchinzi bhanda gara uchiziva kuti uri manager wemunhu mukuru